I want to make a prayer for the sick. Ndoda kunamata neyo kana une panorwadza. Ndoda ndideclare nyasha dzekuporeswa muupenyu wako. Baba tinokutendai nekuda kweshoko renyu. Iye wakatuma shoko rake rikarapa vanhu vake. Nemavanga yenyu Kristu takaporeswa. Ndinorayira urwere panyama yake ushayiwe simba. Ndinodeclare nyasha dzekuporeswa manheru ano. I rebuke sickness in the name of Jesus. Urwere regedza munhu. Ndiri kutaura nyasha, ndiri kutaura mavanga aKristu. Ndinotaura kuporeswa manheru ano muzita raJesu Kristu weNazareta. Baba, mazviita nenyasha muupenyu hwehama dzangu dziri pano. Vana muzvikoro vapei uchenjeri, vapei wisdom, vapei discipline. Vana ngavachengetwe. Every spirit of satanism iri muzvikoro ngairegere kubata vasanangurwa venyu. Mutsvene ndinotaura nyasha mumabasa avo zvavanobata haya maoko ngaaropafadzwe. Ndinotaura overflow. Maoko aya ngaabate zvine pundutso. Ndinotaura favor paanohodha, paanotengesa, zvaanoshanda nekubata. Shoko renyu rinotaura bless the work of your hands. I decree and I declare blessing over their lives in the mighty name of Jesus. Amen and amen. God bless you. Tinotenda zvikuru tigare pasi. Mazvita iko. Ndiri kurayira iko zvino nezita raJesu. Raise your hands once more. Baba, ndiri kutaura kumaoko akasimudzwa. Kumaoko akasimudzwa. Aregere kubata pasina. Aya maoko ngaakomborerwe Baba. Kana mati varombo muchange muinawo nguva dzose. Ndinodeclare kuti kwete ava vanoshanda mumwaka wakafanira, kwete ava vanoitira Mwari nemoyo vachirevesa. Every plan of the enemy I command it to go. Every demonic power rakabata mari dzake, rakabata michato yake, ndinotaura simba, ndinotaura nyasha, ndinotaura moto wa Mweya Mutsvene nezita raJesu. Rikatabosha mante baladiata. Baba, ndinotaura vatumwa ngavadzike nezvipo, ndinotaura vatumwa ngavadzike nemakomborero, ndiri kutaura vatumwa kudzimwa kwemazita. Haana kuramba achinzi chifeve, havarambe vachinzi vekushaya, havarambe vachinzi vekutambudzika. Ndiri kudzima mazita awayo, ndevekusimudzirwa, ndevekugoneswa, ndevekuchata, ndevekuroorwa. Ndaribvisa zita iroro. Haaramba achingonzi mvana, makore achingofamba. Ngaawane imba yake, ngaawane kusimudzirwa. Haaramba achingonongedzerwa kunzi hana mwana ingomwa. Ndinotaura Baba, the fruit of the womb, the fruit of the womb. Vana ngavabatike. Kudzimwa kwemazita ekunyadziswa, kudzima kwemazita ekunyadziswa. Ngaabve pazita rinonyadzisa, ngaabve pazita rekusekwa. Kuramba achingonzi murwere, tinozviramba nezita raJesu. Ndataura utano, ndataura utano. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. We can worship God in the house of the Lord. Shakanaka, praise and worship, you can lead us to worship the Lord. Makatabosha. Riba Baba, sing for us to worship the Lord. Kabadaya selekete. Rikataba. Wese anezita rekunyadziswa rinotaurwa pauri. This is a prophetic word to you. Anezita rinotaurwa pauri rausingade. Haurambe uchinzarwa, haurambe uchinzarwa. Hazvigoneke, kuna Mwari mupenyu. Hazvigoneke, kuna Mwari mupenyu. Kuramba uchinzi mvana yeye, ndiri kuramba pano, ndiri kuramba semutumwa waJehovha. Ndiri kutaura Mwari waunonamata kuti ngaakupe munhu anonzi wako wanikwa, chata, anozvigona Mwari izvozvo. Akauya neperfume, haana kuramba achinzi chifeve. Zvakanzi zvaitwa nemukadzi uyu. Mwari ngaabvise mazita ekutukwa. Zita rekunzi rombe ngaribve pauri. Zita rekunzi murwere ngaribve pauri. Zita rekunzi small house ngaribve pauri. Nezita raJesu. Mwari ngaakupe wako anokurora, anokuda. Ndiri kurayira mazita asiyo, ndiri kurayira mazita asiyo. By the reason of the anointing, in the mighty name of Jesus. Baba, mazita
ngaashandurwe, mazita ngaachinjwe, ngavapiwe mazita evanhu vanoshumira Mwari. Makabva pekuti chifeve mukati this woman kwese kuchaparidzwa. Baba Nyasha ngadzivatevere kubasa kwake, kumba kwake, kwaanobva kumusha kwake, paanobata Mwari, kwaachaenda nyangwe akawana visa akaenda kune imwe nyika. Shoko rati in every place throughout the whole world. Wamasimba wose wakatendeka ngavawane respect vanawa in South Africa and Zimbabwe, wherever they go. Kwese kwavachaenda ngavatakure perfume, ngavatakure perfume, ngavatakure perfume yekuremekedzwa, the fragrance of honor, the fragrance of honor, the fragrance of honor, the fragrance of honor. Nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. You can worship the Lord, you can sing for us. Hallelujah, Lord. Let's worship the Lord. Bless your name, we bless your name. Baba tinonamata Mwari wakarangarira mhandara Maria, maona kushandiswa nekuabuswa kwemhandara yainzi Abhishagi. Mwari wazuro nhasi namangwana munosimudza marombe kubva muguruva. Vana venyu ngavarangarirwe Mwari, nyangwe nekwavanoshanda. Ndataura favor, varegere kungodziisa mambo nemakambani, but wavo upenyu hudziye huve nemeaning, vave nezvavanonongedzera zvinobatika muupenyu. Nyasha dzidururwe Mwari kumisha yavanobva, pamusoro pemhuri dzavo. Mwari wakatendeka, mutsvene wakarurama, ndinorayira mweya wokushandiswa. I reject, I refuse every spirit yeabuse, relationship isingalide kuwanano, relationship yeabuse, relationship yekushandiswa, mweya wokusada kurorwa nekungoabuswa. Ndiri kurayira Baba upenyu hwemwanasikana ngavarangarirwe Jehovha, ngavarangarirwe Jehovha, ngavabviswe mugumbeze risina ine destiny yavo, ngavabude mugumbeze risina ine destiny yavo, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Spirit of abuse, I command you to go. Spirit of abuse, I command you to leave in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mweya wekushandiswa, mweya wekuabuswa, maoko ngabate zvinoendeka, maoko ngabate zvinoendeka, nezita ra Jesu. Abhishag spirit, Abhishag spirit, Abhishag spirit, regedza upenyu hwevana, regedza upenyu hwemwanakomana, regedza upenyu hwemwanasikana, nezita ra Jesu, nezita ra Jesu. Dzimba ngadzivakwe, michato ngaichatwe, zvavanoshuvira ngazvibatike. Mwari wenyasha, batai mwoyo yemadzimambo nevanoshandira Mwari, ngavaanzwe, ngavavarangarire, ngavagone kuvaonawo sevanhu, ngavafungurwe Mwari pavanogara, ngavafungewo Jehovha pamusoro pemhuri dzavo. Taneta kudziisa mambo, taneta kudziisa makambani, taneta kuvaka zvevanhu, takuda kuvakawo zvedu nezita ra Jesu. Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka. Ndataura Baba kusimudzirwa, ndataura kusimudzirwa nyangwe nebasa raanoshanda. Elevation Baba, elevation Mwari, kusimudzirwa kwevana venyu, mweya wekushandiswa, mweya wekuabuswa ngaushayiwe simba. Mwari wenyasha, Mwari werugare, I decree and I declare your grace and your favor in the mighty name of Jesus. Wow. Wow. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Achiriko Mwari yeyo, ende anozvigona, ende ndozvaanodada nazvo paunyanzvi hwake, kutora rombe muguruva achirisa pazvigaro namachinda. Ndokumbira tisumuke tinamati. I want us to pray. The God of Ishmael, locate me. Mwari ndaakuchema kwamuri, ndakadzingwa ndikavengwa nehama, nyangwe nepabasa vakandidzinga, zvandaironga nekubata zvese vakanditorera, but chandaziva muriko Mwari unotonga nekururama. Hamundisiye ndakadaro, ndibvisei palevel yemabhodhoro mundipewo tsime rangu.
ndibvisei palevel rekuroja mundipewo nestand yangu, ndibvisei palevel rekuroja mundipewo pangu pekugara. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. The God of Ishmael, the God of Ishmael, makamurangarira babari mugwenga, makazarura meso aHagai, wakaona tsime remvura. Ndanamata Baba, elevation, kusimudzirwa kubva pamabhodhoro kuenda pamatsime, kubva pakuroja kuenda pakuvaka dzimba, kubva pakukumbira transport kuva neyangu mota yekufamba nayo. Muriko Mwari ende munozvigona. The God of Ishmael, the God of Ishmael, remember me, oh Lord. The God of Ishmael, remember me, oh Lord. Ndakaberekwa pabarika, ndiri reject Mwari, handina nyangwe kufunda, asi chandinoziva munosimudza marombe mubva muguruva. Zviratidzei Mwari muupenyu hwangu. The God of Ishmael, remember me, Lord. The God of Ishmael, remember me, Lord. The God of Ishmael, remember me, Lord. Vana vekurambwa, vana vekusemwa, vana vekutukwa, vana vekurengwa vanorangarirwa naMwari wa Ishmaeli. Baba manheru ano panzvimbo ino mataura muupenyu hwangu. Remember me, oh Lord. Remember me, oh Lord. Remember my ministry. Remember my children. Remember my father and my mother. Remember my nation. Remember my church. The God of Ishmael, the God of Ishmael, the God of Ishmael. Tsime ngarivhurwe Baba, nokuti imi Jesu ndimi tsime remvura yeupenyu. Tsime ngarivhurwe Baba, nokuti ndimi Jesu munova tsime reupenyu. The God of Ishmael, the God of Ishmael, remember me, oh Lord. Yasamande bosha, ritata la boshiada, mazuka tabayanda, yeketelebo, sakianda kila basaye, retete baligata, manta baradiasa, ikata yamo, kenta la bosha, retete balugata, masuke ndiata kalande, yeke baradiasa kitaba. Thank you, Father. The God of Ishmael, remember me, oh Lord, in the mighty name of Jesus. Amen and amen.